Wadini DJ Holly riri sei basa? Ya ndambofona ndichida kutoti tiite zvekurekodha ndikaona kuti uri busy, asi ndazoona kuti zviri nani ndingoisa iri audio record. Ndikaisa iri audio unobva unozoiona zvako. Nyaya yandoda kubata apapa inyaya yamudhara anogara achitaura newe anonzi wamoti Whitehead. Unoona nyaya dziya zvadzoita manje dzeZipra neZanla. Nyaya idzodzo ndo dzimwe nyaya dziri kuti rambisa tichifamba tiri panzvimbo 1, because remember Zipra ndiyo yokutanga kufomewa as forces ichitungamirirwa naMukomo. Ndofunga ndakambotaura ndikati Mukomo anga ari trade unionist, aishanda kurailways achimirira kodzero dzevashandi vechitema muZimbabwe. Saka when Zipra formed, Mukomo was recommended to be the leader because zita rake ranga ratovafamba zvakanga zvichiita tsvangirai zviya, because vanhu vazhinji kutrade unionist vanoziva tsvangirai. Akaita mbiri asati ava politician. So yakafomewa nani Zipra? Zipra forces yakafomewa na Edgar Tekere, vana Mugabe, vana Nkomo, vana Chitepo, vana Tangwena, vana Chief Tangwena. But kana vava kutsvaga leader, havana kutsvaga leader netribe, vakatsvaga leader wavakaona kuti unofanira kuvatungamirira, vakatsvaga Joshua Nkomo. And then vavapa act yokuti vachirwira nyika kuzvitonga kuzere. That way pakatanga kuita tribalism. Nkomo akabva atanga kupromota vanhu vari kumatebhelele and Sterek, because akanga ari vice waNkomo ndiani. Vanhu vafanwa kunzwisisa izvozvo kuchifomewa Zipra. Edgar Tekere ndiye akanga ari vice yaNkomo. After that, ukatarisa, if you look the history of Zipra, all those who were promoted to the senior leaders, Nkomo was not a Ndebele speaking person who is a Kalanga from Mapisa. And then kupromotana kwavaita vana Lookout Masuku, vaipromotana pachimatebhelent South. Vana Lookout Masuku, vana Mohadi, vana Davengwa, vana Jason Ziapapa Moyo, all of those guys vaibva from Cholocho, zvichiburuka Plumtree, Mapisa, Gwanda, Felabus. Ndo yanga iri Zipra. Saka machinda aya paakatadza kuwirirana,
Mozambique ichitora kuzvitonga kuzere. Ndo pakauyawo vana Ndavaningi nana Mugabe vakati machinda angu zvava kuitiwa nemudhara uyu mukomo uyu isusu ngatibudei netribe yeduwo. Vachibva vatanga kuwirirana na Julius Nyerere, vachibva vatanga kuwirirana na Samora Machel, vakatanga kunobvawo vachibva nekumabuda zuva. Right. So hazvisi zvose zvinhu zvinotaurwa nemaovheti zvechokwadi, because mudhara Whitehead ndomuteerera kumaplatform akawanda. Kunana Chatufa anobuda anenge achitaura nyaya yake zhinji ndeyekutsigirana nezipra, but that's way pavakatadza kugadzirisa nyaya yetribalism. But ndozvisapota zvangu kuti dai vakagadzirisa Ngoma akaita first president weZimbabwe, pamwe dai zvinhu zvisina kumira sezvazviriyo zvinezvi. But tribalism yakatanga kubva kare vachitanga kugwira rusununguko, and also we respect them for fighting for the independence of Zimbabwe. That is the honor, but tinotarisa the root cause of tribalism. Hatizopindi munyaya dzegukura windi, because nyaya dzegukura windi is something that is madness, because I don't see anything choita kuti vanhu vaurayane nematribe nenyaya yekuda kutonga nyika. Tozoita fast forward panyaya yaChiwenga naMnangagwa. Most of the people vari kuti Chiwenga, ndikatarisa maplatforms, vana Gambakwe vanoti Chiwenga was finished, vana Makore vanomboti hai Chiwenga ahwini, vomboita sebodzoka, haunyatsonzwisisa zvavari kutaura. Kana tiri maloya tinodzokera kune zvakamboitika, because ukatarisa maloya anoenzanisa makesi namamwe makesi. Hatichatauri nezvemasources ari dhuze nevanhu vari kuita zvinhu kuti vari kuti kudini. Tinotaura neanalyzation yatoista isu sevanhu. Ukatarisa Mugabe, kwava kuonekwa kuti nguva yaMugabe yekurarama yava pfupi. Pakatanga kugadzirwa Gamma Talks yakanga ichitungamirirwa naMujuru, Rugare Gumbo, Didmus Mutasa, uyu muchinda wokwaMutoko ainzi Ray Kaukonde. All those people havasimo muZANU-PF right now. And then Mujuru was defeated by Mnangagwa, nokuti ZANU-PF yakapasa kuti vice president hachavhoterwi namaprovince, ava kuappointiwa napresident. Saka Mnangagwa akazoita zvokudini, zvokuappointiwa napresident. But panyaya yekuvhoterwa kwaMujuru achinoita vice president, pakanga pane macandidates 3 if I'm not mistaken. Papana Mnangagwa, Tenjiwe Save na Joyce Mujuru. Ndoramvirana nevanhu vanoti ivo Mnangagwa akadyiwa. Mnangagwa haana kudyiwa, asi pakaita
kuti pava kudiwa president wechikadzi. Mnangagwa achibva withdraw kuchibva kwaenda Tenjiwe Save naJoyce Mujuru. Saka pachizonzi Mnangagwa ava vice president. Mnangagwa akatsvaga program ndiye aitungamirira maguta ari vice president. Ipapo ndo pakafomewa G40. G40 yakatanga matangiro ari kuita zvigananda yaya mayuthi aindoza Mugabe. Ndo pakatangiwa yainzi 1 million march, if you remember zvakanaka na 1 million march. Yakatanga ichidzinga vana Joyce Mujuru, ichipedza ipapo ichibvisa vana Jabulani Sibanda pauchairman hwemaovheti. Zvichidaro but maovheti akadivhaidha. Pakaita ovheti group ranga richitungamirirwa naMutsvangwa, rakanga riri muZanu PF richiita serosapota Mugabe. Pakaita group raitungamirirwa naMatema Danda raisapota Mnangagwa. Ukateverera maspeech aMatema Danda unonyatsokuzviona kuti Matema Danda aiopoza Mugabe zvisingaiti, sezvinongoita Geza izvezvi. So after that zvakainda zvichiinda 1 million machaya achiti Harare province, obva ati Mashonaland, obva ati Masvingo, Manikaland, kusvika kuBulawayo kwavakazodzinga Mnangagwa. Neniwo panguva yacho iyoyo ndasingambodoroti Mugabe achibva pachigaro kana kuti pachitiwa kuu, sezvinongoita vanhu izvezvi. Asi nepakahoitiwa kuu Mnangagwa achidzosewa achizotewa president, ndonga yanga iri Saturday yacho, Grace Mugabe anga aunganidza mapostori ose muRufaro Stadium, yakazara. Mnangagwa adotiza vachiti pasina Mnangagwa. So touya panyaya iripo yozvino yana Chiwenga naMnangagwa. Takatanga naGeza, tisakanga vanhu vakatanga nenyaya. Takatanga naGeza tikati nyoka yamabhunu. Chavaita chokutanga machinda maviri andataura, Mudharawe nemukomana nyoka yamabhunu, vaitaura kuti maelection akabiwa. Tikafara zvisingaiti. Zvadaro rangarira futi kumashure kuti zvaMugabe zvakatanga uchi munhu wese kuna mama, pachinyogwa nemabhazi nedzimotikari kuti munhu wese kuna mama. Pakadoita makore paya hadzisi 3 years kana 4 pachitiwa zvinhu izvozvo. Saka iyo zvino izvi patava
pakatanga kupisa nyaya ndepanyaya yedossier yakaenda nachiwenga kuparliament. Mnangagwa noti kuparliament makupoliti bureau. Mnangagwa anga asingaindi nedossier, anamboisa dossier kupoliti bureau, ainda nekapu kana chigubhu chemvura chakanyorwa kunzi I'm the boss. Animaona wotamba song inonzi kutonga kwaro achizvitendeka. Vana Grace Mujuru vozviona, aingotukwavo Mnangagwa aripo. After the dossier tinonyatsoona kuti pakapinda nyaya Themba Mliswa. Themba Mliswa ataura nyaya yake, tiriona kuti pakauya vana Susan Mutambi, asi chitarisa kuti Themba Mliswa akatanga kudotaurwa naGeza asati ataura nyaya yake. Kana kuri kubhora ndio yatoti counter attack yakaitiwa ipapaya. Themba Mliswa akauya tagara tichitoziva kuti ari kuuya. So Themba Mliswa aita nyaya dzake, tirikutarisa kuti zuro kusvira zuro apa pakauya Energy Mutodi. Imbavha dzose dzatinotaura nezvadzo idzi, achitaura nyaya yagova matanga yecorruption yagova matanga. Tiri kutaura vanhu vose kumayuthi groups anogara ingotaura kuti toda kuexposa vanhu vari kutaurana vakatuma Geza havasati vazviita, because vakaona kuti Themba Mliswa pakataura pakavuya zvinhu zvakawanda zvakava against Themba Mliswa, kusvika pakunopisiwa kwemba yake nokunoredhiwa kwemaofisi ahome affairs minister Kazembe. Tiri kuona futi kuti Mnangagwa nezvigananda vari kupa mota nemari kuvanhu vakawanda, masoja, kuchinja vanhu mupoliti bureau, kuchinja masoja maposti awo, kuita sei, zvakawanda zviri kuitiwa naMnangagwa, nokuvapa dzimota, kupa mayuthi mota, kupa vanhu mafoni, mari dzemadhata, kuita sei kuti vapopote stereki pasocial media. Patikutarisa kusaidi kwaChiwenga kwakangouya dossier, kuchibva dossier uyu Mnangagwa akabuya naMliswa, pakabuya uyu Mutodi. So inini panyaya idzi dzeZANU-PF idzi handioni zvine chokwadi chekuti Mnangagwa unohwina kana kuti Chiwenga anohwina. Zvongoda kuti vanhu vateerere vari kunze, because even ivo vari muZANU-PF nemasoja acho hasi kuziva kutoti ndiani anohwina kana kuti tofanirwa kusapota ani, havasati vatonyatsokuziva, because remember kuti maplans anaGeza naChiwenga akadestroyiwa kakawanda muarmy nokuchinjiwa kwemapost evanhu. Saka vanenge vachipiwa those positions havanyatsokuziva kuti vanosapotani. Inini ndaimbotaura nomumwe mukoma wangu nhasi, ndichimubvunza kuti ko ndine umwe mukoma wangu muridzi weAMG Globals, ndiye administrator weShabani Mine, handizotauri zvangu nezita rake because anozondishora.
ndichida mubvunza kuti ko kuwirirana kwavari kuita napurezidendi chii chiri kuitika, achitondiudza kuti havawirirani iyo zvino izvi. Mukoma wako ari kuti purezidendi vari kuuraya nyika. Saka asi ndikavhura kwandovhura nezita rake ndotonyatsoona kuti mukuru uyu akadla mari yenyika yakawandisa. Ndotonyatsoona kuti mukuru uyu akadla mari yenyika yakawandisa, asi ari mukoma wangu achidla nokuda kwaMnangagwa naChinamasa, because mukoma wangu inini ndiye akadoita kuti mutumwa Mawere atorerwe Shabani Mine, because company yake ndiye auditing, ndiye akaodita maFozi narratives amutumwa Mawere kusvika Chinamasa naMnangagwa vobva vapinza naye as administrator womupinza padhiri. Saka nyaya idzi dzana Mnangagwa inyaya dzokuti Mnangagwa nyika ari kuitonga nehama dzake. Remember kuti Masvingo, Mberengwa ine vanhu vakawanda vakabva kuya vachienda kunana Gopwe, vamwe vakatama vachienda kunana Mutare vachidzingwa nevarungu, vamwe vachiindiswa kuMashonaland, zvokutoti inini ndodova nehama dzodova permanent dziri kunana Mount Darwin nevari kuGokwe. Saka vanhu vaya vanhu 1 vari muchigovernment chiya vehukama. Saka Mnangagwa ari kuzama nepaanogona napo kuti akundani Chiwenga, but zvaiyo zvino munhu asina shuwa nekuhwina kwake ndiMnangagwa, because Mnangagwa dai anga ane confidence dzokuti hapana zvanoitiwa naChiwenga, dai akaenda kuUnited Nations kunopresenta speech yake kuUnited Nations in person, but akatadza kuenda kuUnited Nations nekuda kutenga mota dzokupa maCannon nemalieutenant kumasoja. Iyo zvino zvanova pane imwe audio yawanga uchitaura apa yawanga uchirelease apa yekuti masoja madiki ndiyo anouraya vanhu, noti mashefu ari kupuwa mari. Saka situation iri muZimbabwe yemadifferences ari muZANU-PF inoda kumonitiwa, vanhu vari kunze vachironga zvavo zvokuita kuti panopera fight iyoyi yeZANU-PF nesuvo tobva tavapinda tisavapa mukana vanhu ivava, because iyo zvino revolution yava kutodiwa yakasimba. Ende vanachamisa vakatadza kuita revolution apa, maopposition parties nevamwe apa vakatadza kuti vaite revolution apa handiona sokuti vanenge vadokanganisa, because ukatarisa pane imwe video yandakaona futi yevanhu vaidopengera masoja akarindisiwa chimaina mhino kunana Mount Darwin. Vanhu vose vanotoda kuti ZANU-PF ibude iyoyo, because makorokosa ayawayo ukabata akati ZANU-PF ngaibude ngakutemwe vanhu ndevamwe vanhu vane zvivindi. Saka tinofanirwa kuti timbotarisa tione kuti zvofamba sei, but inini handizvioni kuti pane side randingati riri weak kana kuti, because imbavha dzose ende matsotsi ose ende anozivana, vanhu vakararama vose kubva kare ende vanozivana kuti uyu ndomubata mapatsa apa, uyu vachiziva kuti uyu unobatwa mapatsa apa, but at the same time zvinongozoonekwa futi kuti uyu Mnangagwa ndiye anogona kubahwa mapatsi, because corruption yacho iri kuitiwa iye ari yemukuru. Hameno akakwanisa kusilensa vanhu ava vose avavuraye vose, because silencing yaMnangagwa
haisi yokutaura, ndehondo yekudouraya vanhu. Ndo mavonero andoita ini DJ one.